And there's a devil for every level. Okay. Depending on the pane challenges unotarisana nawo. Saka panyema groups pada umgwara isitakafedza nawo mubhuku ndakatonyora nyaya ndakato murumwa neSTI titaurate zvakafamba sei ndarumwa neSTI ndiri mupana. Okay ende ndo dzungu rakawanda futi papo saka ma1 okay ndo unonzi uchapupu usina kugombedzerwa ndakongwara ndati no kana wapiwa warning card 2 you need to be smart. Unokwanisa kuenda ndandiri mufana pandopana vanati I'm going to abstain until I get married. Saka ndandiri magitari daro nchiridza magitari pambacho chiridza pamberi pepfambi pambacho chiridza pamberi pemagroups iwayo ende unoziva kuti miedzo ukauya nemunhu waona type yako wakaoma kupfuura miedzo